Angu. Boma zotisika ona. Mdara munodhura unochitorowa nehana. Tajera kwedu location ujecha. Baba takangohanda. Otherwise muri sese. Bosi kuti. Handiti. Vari sepa areas. Bosi kuti maita basa mati. Konza madaiso mune masimbisa. Safi pacho padasiareka mugara ndiko kwaita mari. Kwaita mari. So guys ava vanonzi search team. Yes. So is one person kana uchida kutorira uri ikoko ndivanoridza vanhu. Mati havasi kurira. Aiwa vanotorira. Vari. Enda munocheka pakanzi kundai chitima munozoonera. So Mdara aiwa thanks ko yenyu. Ndaifarira zvisingaiti. Pamangondudza veve mukati Mdara kana muda kudaisuka. Munongotibatawo tongodaisuka. Vaudze kuti tine Mdara. Unozachika chikuti chiti makwedu tatanzwa kwekudya nebhora. Alright. Mamanzwa nebhora. Ndikati angochibhuya munhu unawo tingodaisuka. Nemachikeni. Varotengesa machikeni. Unoziva kuti chinoitika masocialite vazhinji vanenge vachingonzi vanowana mari. Une bhegi. Pane pastori ina unotoda kusapoti chihama. Zvafana nezvezva ndiunye prem da. Takatomboposta kuti tiri kutengesa huku free delivery. But vanhu vese hapana kana one atasapoti. Ndandotokudzai chokwadi. Sandobva ndatongoti zvakanaka kuti vanenge vachitiona. But vanogona kutiona tichifa futi nenzara. Saka zvamatoita Mdara ka. Mato hanzi iron sharpening and iron. Pachedu tinotozwa maproblems atinenge tinawo. Thank you very much nekusupport. Yatomboyazopiwa order redu. Timbopiwa redu order. Machikeni enyu Mdara ndo atauya nawo. Mdara ndo machikeni acho mafrozen ka. Takutotanga vanenge vava nasika Friday katitano. Kwatori kutongogo. Tautongosvika totongonokadai sora takati dha. Taure zvenyu. Manatso dai. Mawana. So Mdara, thank you very much nekusupport. Right, amana supportai amana masocialite amana. Supportai. What's my funny that you? Unongo uchizonza vanhu veve vanenge vachitongwana mari vanenge vachikodaisa but chinhu chakanyanyokosha ndechekuti tinenge titoriwo nezvimwe zvatinenge tichitoitawo. Kuona kuti tinenge tichiwana mari. Zvakakosha kuti tinge tichitowanawo mari isusu vacho. Tichitsvaga yedu yekutoenda kunonatsa kuti ndauyawo ndikushandawo neangu maoko. Saka achindisapota iwo panondonga achingoti ndipeiwo hatisi kuda kupuhwa machikenzi aripo. Ndiri kukumbirawo mutengi kukumbirawo please around Harare munokwanisa kungotibata tobva takuvigirai tova takuroirai totorana maselfie tobva tatoita kana mavhidhiyo sezvatotongoita sevanhu vanenge vatosvika. Thank you very much Mdara nekusapota huku dzenyu ndidzodzi. Thank you so much. Rikatotidaidza munhu auya atore panapo. Dzakawanda. Dzakawanda. Vanhu vanozotingana. Mdara wangotora 10 kawanda. Tangotora 10 chete. Thank you so much. Because tichadya tikarowawo maybe 1 or 2 nhasi patita kugocha mangwana Saturday tongogocha futi. Thank you so much. Thank you nekusapota Mdara 10 kawanika. Matomboti isiya parinani. Ine bova. Satibate panhamba idzo tibve tauyawo ikoko. Much love.